Hello guys, murisei. Guys, kune vanyowani ndokumbira musubscribe tirambe tichienda mberi, mulike mukomende mushare guys, anditi kuti tirambe tichienda mberi. So guys, nyaya ndauya nayo yandadzoka nayo ndeya Prophet Passion vachipisa baHarare. Hanzi naProphet baHarare kuroora Yellowbone ivo vasina mari, zviri safe here guys? So guys, ndiudzewo zvamunofunga nenhau iyi kuti baHarare hanzi varoora Yellowbone ivo havana mari, vanogona kuzoimaintain here. I think ndo zvazvoda kutaura Prophet. So guys, nyaya yacho ndo iri apa. Handinyanyi oda kubuditsa zvinhu zvisina proof because mangwana zvinozonetsa maiziva. Ndongobuditsa zvinhu zvese kuti muone zvinhu zvese. Iyi nyaya yaProphet iri apa vachitaura kuti baHarare vari kuroora Yellowbone ivo vasina mari. Zviri safe here guys? So guys, ndiudzewo zvamunofunga mucomment section, mulike, vanyowani musubscribe, tirambe tichienda mberi guys. Thank you nekuona video, handiti? Yes,